Thank you, Jesus. Agora 2 years, Nakatonga 32 years. Sini mama parangereji. Musa yangu fraud. Mama kaenda fraud. Ndaita buying and selling maize. Saka ndakakundikana kubhadhara vanhu mari dzavo. Shure mekunge ndakundikana kubhadharwa nevandakapa. Ndikabva ndangotanga kusungiswa. Asi ndinoti vedu vandakatadzira ngavandiregere. Nekuti Mwari vabvuma kundiregere. Tungamiriri wenyika abvuma kundiregere. Kana ndauya kunyika ndikamuchireiwo ndashanduka. Handisisiri inini wamaiziva.